Jehovha arege kupa mhosva akawanikwa chire vasikarake pasina murau. Jehovha arege kupa mhosva munhu anowanikwa achitaura zvikarake pasina kutamba nezera Mwari wakasika denga nepasi nezvinhu zvose zviripo murere wezvinhu zvose zvinodenga nezviri pai unopiwa mhosva handicho kwari Mwari vanomunamata vanofanira kumunamata mumweya mweya mutsvene uye zvonzi shorai mweya nokuti mweya yose haibve kunani kuna Mwari. Shorai mweya nokuti mweya yose haibve kuna Mwari. Kune mweya yaSatani, mweya yenhema, kuno mweya waMwari. Mazvinzwa? Mweya waSatani ndiwo vanonamata vasingoti Mwari Mwari vasingachengeti mirau ine gumi. Mitemo gumi ndiko kutenda. Mitemo gumi ndiko umwari. Tenanzwa mutereshi vabvunza vamwe kuti toita seiko kuti zvenhaka youpenyu husingaperi vakazvichengetai murau. Keep the law. Amen. Hallelujah. Umwari kururama kuchengeta mirau ine gumi. Mazvinzwa? Kana waona kuti uri kutadza unoreurura ndokudzinga Satani ikoko. Satani haade munhu anomufoonora. Anoda munhu anovanza kuipa kwake. Uyo unoreura uyo kuita samarara aita mumba odi kutsvaira marara. Ndokurova Satani musoro achibva atiza. Mazvinzwa? Zvina vanongoti Mwari nomuromo kungweve madhuku bedzi nemagemenzi machena, kungweve bvu bedzi nemagemenzi machena, mabhishopu bedzi tsvimbo, aleluya, nemicheka yakafukwa. Asi mabasa akashata. Namatiwe chokwadi here? Vakadaro kubva udii? Havapinde muparadhani. No. Vakudenga kuna Baba wakanaka kwazvo, akakupira chakaipa yakatiri zvese zvacho. Ngavatsvenewo bedzi vanogara iko, vanokuda kudenga uko votonamata kuna Mwari wavo vari pano panyika. Zvinokunamata kure urwa zvivi nokusiya zvivi nokuita zvakanaka. Ndokunamata. Nokuti Mwari mutsvene, God is holy. Zvino vaya vanokumbira unovapa zvavanokumbira. Anovapa zvavanoda kuti zvibiswe zvakaipa, anovabisa Mwari. Nokuti akati vanhu muchavabvira pasi panosoro muvengi, muchavabisa nezvakaipa. Iye ndiye anoruramisira, munhu hauzvirive. Murizo munda ndemuri. Haleluya. Zvino Mwari ndiye munato wavanhu vake. Haleluya. Vanopuwa mwoyo mutsva, mwoyo mutsvene, vairoya havazoroi, vanopisa makona avo, vanopisa zvimburanana zvavo. Hanzvere. Vanopisa zvese. Havana matiraina. Straight. Uye vanonamata vainazvo kutopara mhosva yechingani yechipiri yanzwere dzekutamba nezvarani Jehovha Mwari wako. Mwari Jehovha amurika kupa mhosva vanenge vachitamba nezvarani rake. Vasinganamata havo vachiuraya vasinganamata havo vari nani? Vasingatambe nezvarani Jehovha vari chii? Vanotamba nezvarani Jehovha. Zvinobvira nhasi kana kuina vamwe vari kunamata vachiroya ndo vachiziva kuti vari kuroya, vari kudya nyama yavanhu, vari kudaya vanhu, ivo vari kudaro vanofa. Amen.
Lord the back. Well I said God with the action. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Master. Mudano fana kukisa makona yake. Ne masango yake. Nesifananisho sakhe, nesituka sakhe. Zodi. Zosa. Sokusawo. Sopara. Ona matamarimi. Bungeya. Nebusopa. Ona kutawukole. Wobuda. Kuda ako. Omani chifi. Shirina lizo. Nobute sate nata asungwe. Harikoka. Hariko. N'abantu bakero banafana kweko. Bakita sunza awo. Bali kunje kwe. Fano kutambaliza ramali. I tell you no. From today. Kana watu wakadonga shiroya. Bakina mata. Ajirando. Dari kaku kuna ma. Ana baka swali kuna. Amen. Amen. Kristo. Asante ni bro mungu. Amen. Ano wana Nama. Iso kaja. Asa mungu akara kama msuzi amsali. Amen. Ano mulika, hado tora mosu. Okutumira msiye. Amen. Amen. Vangeli, valori, vaporosika valoti, limawatungamiri, limiliteziyani, lomutunga, limapazi wakati, wakati wamugambira wesofani, limapazi ake, limachibereka mai, mobereka mazambiri, muzambiri mobereka mai, mazambiriba. Mushukuru bereka mashu. Mutambo bereka matamba. Muchukuru bereka su. Muchakadano bereka akata. Anse. Amen. Mabada mesi. Amen. Kana mutambada. Kwa ropare mitafuno wajire. Amen. Iso wadi. Nakachena paropa. Rawamu. Euna dishi. Wocha iwe asusine mosa na wani. Ndioda wani. Yesu Kristo wa Yesu. Ndioda wani wangu. Kusimama seni. Gloria. Amen. Amen. Jandiri pano pasimama seni. Kwa jina ndada mafano twenda sei. Amen. Jana no torana ina kwenda kwa isati kwako. Paulo mwanzo Afrika. Hadi Paulo mwanzo Afrika. Amen. Ndio Paulo mwanzo. Hadi karibu. Amen.